Wakauraya wanu wakani? Watatu. Watatu? Wakutangate ku? Chimani mami. Wakauraya mkazi murume? Mkazi. Nyika uchi zvakasiyana na siyana zvinoitika munyika. Ndichiku chingamidza ipa channel yedu njitu, please don't forget to subscribe. Ndangoya nechiri kupisa pa streets e social media chemondi yekuchipinge. Mure Zimbabwe ndine murume wekuchipinge, murume aitambiri, murume ataura iye pachezvake on front of police achiti inini ndino uraya, ndakauraya vakadzi 3. So mure Zimbabwe murume uyu ainzi aiti akarepa vakadzi ayo. Tenu oba avadzipa, oba avauraya. So ndino video rake rikutendera pa streets e social media achibvunzwa ne police kana kuti ne ma CID achitaura uye kuti aiwa ini ndakauraya one munhu kuchimanimani ne vamwe two kuchipinge. So mure Zimbabwe vanhu havasisina matyira vouraya vanhu kunge huku, but Mwari vakati love one another. So ndoda timone this video murume achizvitaura, then mobva matara zvamunofunga mu comment section kuti oitwa sei murume uyu. The voice is yours. Please don't forget to like this video and subscribe to our YouTube channel. Thank you so much. Nyika uchi ndimi vanhu vacho. Watatu? Wakutangate ku? Chimani mami. Wakauraya mkazi murume? Mkazi. Wakamurepa wabu wamuraya? Ndaka kwa fia FM, wafala ifeta. Iwa o? Kishinia na udai mani yoshe kwa. Kwa oji tu? Tukenu sema kubangasani shpingi kuno. Mani maja? Kwa oji tri? Ndipo hiko kukutia kwa. Bangasani? Kwa ambia wa inda kwa wakari kumunda kwa unu. Patakla, njua kwa oraya? Iwa andi. Oh, sorry. I'm not going to go. I'm